Tani. Aiwa itaka panangu baba. Hanzi chii? Haziri chisengu chenyu here? Chisengo chisengo oh eh. Ndechei? Chamabasa iyo. Ah, echii mabasa? Ndakuwanza kuti mabasa echii? Ichi nchakumwa gazi charopa ichi. Eh, charopa. Ropa revana? Ropa yavana. Saka ritorimo? Ropa ka? Eh, rimo imo. Musakutiridze. Iyo nyanga yangu yatafamba nayo. Ndakaona slate media ndiri kuMozambique kuti zviwe. Gana kuno. Gana kuno. Udza vanhu. Mira, mira. Udza vanhu kuti chii chawakabata ichi. Iyi nyanga iyi. Ndikadobaya munhu ndangomunongedzera chete chete. Anobva aina anobva ashaya. Ko ambuya, simudzai chenyu anyatsoona ichi. Simudzai. Ichi mkusero ichi. Eh. Chiti mbuluruka nacho ichi. Ichi chani ichi? Hanzi ichi chii ichi? Musoro ichi. Bhora. Musoro bhora. Inyanga. Iwe. Panyama yemuntu ufura nyama yeponi wewe. Eh, panyama yemunhu unoya ipiwo. Matakwa. Iwe. Panyama yemuntu ufura nyama yeponi. Panyama yemunhu unoya nyama ipi? Tinoda malizwa nemapapu. Saka waze makadya ani nani? Iwe wadya ngasi. Iwe wakadya vangani? Seven. Wasana ngasi. Wasana nevana vangani? Vaviri. Iwe wadya ngasi. Iwe wakadya vangani? 6. Wasana ngasi. Handina mwana kana wana. Pana muda pana kubvunzamo. Pane wada kubvunzawo? Bvunza tu. Saka manje pamasara mega makadai ikoko munosara muchichengetwa nani? Ndiri ndega. Muchengetwa nani? Hanzi ndiri ndega. Ndiri ndega. Saka muri mega muchavigwa nani? Makabereka vana ndobva mapedza kudya. Isusu ndo a Muri pachari poni. Taura zvanga rataura. Isusu handiti baba wedu aingotaura nditete wenyu, nditete wedu, tete pakuti asiya nzira kuti atandakabva nawo kuMozambique, nditete wavo. Saka isusu ndisu totovachengeta, totovachengeta, ndotovaendesera mvura, kuwabikira chikafu, ndotovabikira sadza ipapa, eh, sadza nenyama ipapa haji hapana chatenge chimboziwa, sadza nenyama ipapa haji. Eh. Vanodya sei nyama yacho? Vanoiwana sei? Ende kana mazino ipapa haana, asi bhada kufaka matako evanhu vakafa. Ambuya, icho hamuna mazino here? Handina. Akapera nei? Akapera nevana vangu. Yese umahara kunze kuyapa. Muchidya. Ndichidya. Apa chikucharopa ichi kana nemimwe. Iwe. Hanzi wewe nasekuru. Iwe ukupenga one. Hanzi papa kuti pfungwa dzenyu dzarasika kana dziri right right. Akutolemerewa asi mwana wakutoderera nazvo zvinhu zvavo. Iwe. Iwe mudhara. Pangana ufuti. Pana wewe uroyi. Iwe wakapedza vana kudya. Iwe wakapedza vana wako kudya. Wamaliza vana kudya. Wapedza kudya vana. Apo muntu waifuna kubaya ufuna kubaya uponi. Munhu wawaifana kudya pa ndiani? Idare rekwanyachuru rinove dunhu raMugeri. Nyaya yatinayo panapa inyaya yakabuda pazvivhitivhiti yababa vanonzi akamuzera vachiti vakapedza vana vavo nokudya kwakabuda vamwe ambuya vanonzi Ambuya Nehanda, ndiyo nickname yavari kupiwa kutotumidza vana Ambuya Nehanda pazvinhu zvakadaro. Sei vakanzi Mbuya Nehanda? Sei vakanzi Mbuya Nehanda? Ndizvozvo ndozita ravanochinzwa naro. Handizivi kumba kwavo vanenge sechembere pamusha. Imimi makagara zvakadii apa nevana? Inini mambo pamusoro, ndiri branch chairman wemusangano. Vanhu ava vari mumusha matinogara. Aiwa, ndozvatiri kureva, magara zvakadiimo? Ah, inini semukomana wechidiki manje ndakakurira hangu ipapo. Aiwa, ndozvatiri kuda. Kana makakurira ipapo, zviri right. Kana makakurira ipapo, isu zvatiri kuda, toda kuti mutaurire dare iri chokwadi. Chatiri kuda ndechekuti chokwadi ndochinodiwa padare. Munhu anonzi Kamuzera uyu ndiye here abereka Chipikani? Ndiye here abereka kana kuti munomutano? Regai ti tiite vanhu vaone, hatiti toda kuti muone, tisazonetsa mangwana. Kutagura kuita chiviri. Saka maitoita majuti kuti mukauraya vasekura, kuuya wenyu, kuuya weuyu. Alright, koko imimi vana. Uyai padhuze, kuda kuti muone. Imimi uyai apa, kuda kuti muone vanhu. Saka muri kudyei manje? Makudya vana veava chete. Ndakungofunga kuti zvavanotoiomba makwanisa. Baba, ndaona mukupa muroyiwa, but kana chinge vakaita panokuroyiwa ka, uchangoroyiwa chete. Chokwadi, sezvo ndatiwo vachiwirawo vanokwanisa kutsanangura. Right. Mirai, mirai, mirai. Ndinoda kuti mundiita amai murwa kudai. Eh? Munoziva zvoku, eh? Ihanzvadzi yenyu. Saka tiri kuti nhau yatinayo pana ndeyekuti mukomana abuda achitaura anonzi ndiye Zeki. Zeki, Zeki ndiye mukomana ari pa Zeki mwana wakaMuzerere ama. Saka iwewe uri kutya chii kutaura kuti haasi chete? Apa tanaro zvanzodzi dzacho naivo. Ndatiri kutya chii kutaura iwe wakura kutaura? Zvavataura ndizvo here? Ndiwo. Aiwa. Uchikaudyiwe. Uchikaudyiwa. Zeka haasi mwana wakaMuzera. Chete. Kupasanura matare. Kana ari mwana wavo, mwana wavo. Asina kutaura chete. Chokwadi ngachitaurwe pamberi pedare. Dare rinani kunyeberwa, toda kutaurirei. Usauye padare pano tisi kuda kuti kunyebera dare, tisi kuda. Tabvunza mubvunzo kuti Zeki mwana wakaMuzera here, wakuti handizvisi. Saka vanzvadzi vake vaitawo mushe vari pano vataura kuti haasi mwana wakaMuzera. Wanga uchisvika ichitaura. Right. Totaura mumwe mukadzi ari kubuda panonza Shupi. Yani Shupi. Ari kubuda pavhidhiyo. Shupi asipo pavhidhiyo. Pane mukadzi anonzi Nekerina, Nekerina Pira kamuchembera. Haikona. Tiri kuda isusu Kanizari ndiani? Aiwa, ndiye mudhara uripo. Na nomukomana yatata anonzi Zeki. Yes, vari vaviri va ndo vari kutaurira kuti baba atipedza, baba wedu. Saka taitida kuti tinzwe kuti vana vake here, Florence na nomukomana anza Zeki. Batani. Right, baba, funda yekutaura chokwadi pamberi pedare, kana denga munopinda. Muri kunzwa? Ndazinzwa. Hatisi kuda kuti imimi tizonokusvitsai kuna vamwe vanhu vanozokubvunzai imi muchida kutadza kutaura maringira. Nokuti imimi ndimi watiri kuti ndimi mutungamirira vanhu vanoziva. Ava ndizviti imi ndimi branch mugere nevanhu. Pamusoro imama. Ndati munofanira kufunda kutaura chokwadi. Oh, maita basa. Tapedza kutaura. Right. Eh, tiri kuda isusu amai vaye vapinde muchemberi wedu. Zokuti vana venyu vapera vese vana venyu vapera vese muchivadya ndizvo here vana hamusisina kana mwana wani vapera muchivadya aa ndikubvunza titiratidza ndikubvunza vapera muchivadya kavanaa eh. Alright. Eh, nhau yatiri kuda ndeyekuti imi amai avo munazi ambuya. Ya, ndovaziva vakauya vamwe manje kuzogara musha. Vakauya mai mai kuzogara musha. Vari kuchengetwa na? Ah, vari pamba pemwana wavo. Vari pamba pemwana wavo. Ndiye avari kugara naye. Alright. Eh, imamai ava ava amai mzvazi yaakamuzera. Ava amai vagere pamba pemwana wavo. Eh. Alright. Vana vakunoziva vaamai ava ndevapi? Vangani? Nhamba yavanayo handizivi. Asi vagere pamba pemwana wavo. Ambuya takanzwa isusu muchitaura kuti hamusisina kana vana maiti makabhurarawo mobhurarawo. Zvino vana venyu vakati vapera vese vapera. Saka imugere pamba pemwana vamaiti vapera ndevapi vana? Vakapera shuwa nekuchengeterwawo vamwe vakuziva. Eh? Kutochengeterwa nevamwe. Vana venyu pamba pamugere haasi mwana wenyu? Asi mwana wangu. Haasi mwana wenyu? Mm. Mwana wani? Vana ngova. Eh? Vana ngova. Ndo vamwe vanhu mm. ndo pamba pamugeri eh, haasi mwana wenyu si mwana wangu saka iyeyo mukadzi iye pamugeri apa ari kungochengeta achiziva kuti ari kuchengetawo mumwe munhu zvake mm. taurai chokwadi pamberi pedare amai wangu Ndizvozvo. Eh? Ndizvozvo zvindiri kutaura. Saka chii chakazoitika kuti eh, imimi muzoenda kunoburitswa pachivhitivhiti eh, imimi vana venyu vese vapera ndiani akakuendesa iko? Ndega panyama yangu. Muchiti munoita sei? Thupi yangu ndiye isingaite mushe. Ndindaenda ikoko kuti ndikuona kaniiti asi pakandiita izvo ndakazviona kukuhuma. Apa ndiripo. Eh? Nati apa ndiri raiti. Tibvunzire vanhu. Amai avagere pamba pemwana wavo vakataura kuti vana vese vapere. Nhasi mudare muno vari kunyatsotaura kuti haasi mwana wavo ari kungondichengetawo zvo. Mwana womunin'ina wenyu here kana kuti mukoma wenyu amai? Pachibhururu. Pachibhururu. Pachibhururu pokuti imimi nana amai vake maiwirirana. Taiwirirana taigara nzvimbo imwe chete. Maigara nzvimbo ipi? Mushando kupi? Mozambique. Kuti nokuti mwana nokuti ava vanga vari shamwari maiita mabasa akafanana. Kumakusekerera wani kona yamai. Taurai musabate muromo amai, musabate muromo. Taurai Zvinedi kutaura ndizvozvo. Ndizvozvo zvinedi kutaura. Saka iye mwana wenyu uyu manje pamabasa aya haapo here? Haapo. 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 Amai vake ndo vakanga varipo. Haapo. Kuva kupi kwaamai vacho? Vaye mwana vanogara nayo. Ari kumusha. KuMozambique. Ko uyu mwana uyu akauya chirudzii kuno? Uri. Ari kukuchengeta iwe. Kuuya kubuda kusana wakurira muno. Akurira muno. Eh, akaroorwa. Saka anotoenda murume wake ikoko. Oh. Ko vamwe baba vamunobuda navo pachivhitivhiti muchitaura navava ishamwari yenyu? Baba vangu. Pane chivhitivhiti chabhonikinaji chakabuda pamaitaura. Akamzera. Akamzera. Avo akamzera. Handiti tikugara tese pakudaziva. Eh. Inyaya yekungogara chete here kana kuti inyaya yemabasa? Inyaya iyoyi yamabasa manje hakuna. Hakuna chii. Hakuna chii. Hakuna zviripo zvakapera zviripo. Zvakapera manje? Zvakapera vana vapera? Vakapera. Saka ushamwari hausisi mberi pari zvino? Ushamwari hwapera. Kwengwani wewe vanga vaita hadzichiri shamwari neshamwari. Ita? Vanga vachiti ushamwari Nhai, ndinoda kuti mutibatsira. Auya mudzimai ndiani? Muri kumuona? Anonzi Florence. Florence mwana wakamuzerera. Asi. Anditi ambuya mamuri munhu mukuru state munofanira kutaura chokwadi. Makashandiswa naye. Sebereko, sebereko. Seberai uko. Sebereko. Tuda auye Florence auye kuno nemukomana. Pe Florence auye kuno. Makamuzera ngaachiuya kuno. Makasvibisa dunhu nezvamakaita, uyai kudare. Aiwa, tinotenda Siboti, ndofunga ndimi makauya nenyaya iyi. Tiri kukumbirawo kuti mujekesere dare renyu mafambiro akaita nyaya kusvika uyu murasvipa. Taurirai dare. Pamusoro idare namambo. Baba ava tigere tese patinogara kumapurazi. Tine chishamiso chatikatoshamisika vakubuda pamatv here kana pamafoni vachitaura nhau yekuti vanoroya vanodya vanhu. Saka inyaya yakatikatyamadza sevillage. Ini ndiri sabhuku, saka zvakatikatyamadza kusvika nyaya yazosvika kuno kudare nhasi kusati vana baba. Baba, mainzwa nyaya yataurwa iyi? Toda kuti mutiudze kuti ihungu here kana kwete, kuti nyaya yemunoiziva iyi. Ichokwadi munoiziva. Mungati taurwa. Regai titaure tichiti inhau yatinoda kushanda nayo padiki padiki. Nhau iyi inhau yakabuda sekutaura kwavari kuita, takazionawo tese tese. Baba ava Vachiti ivo vanoroya havasisina vana vakapedza vachivadya. Zvino ndonyaya yatinoda kuti tinzwe kuna baba ava kuti vana vavo vakapera here vese vakavadya. Hmm? Vasara vaviri. All right. All right. All right. Maita zvakanaka baba. Vaibiki vari vangani? One nine. Vari nine. Vamwe vakaenda Vakapedza kudya. Makaita? Kudya. Daidza Yesu kuti asukudza Yesu. Oh, vakapedza kudya. Ndimuru. Oh. Saka zvakabuda mumanhingini mutauro zvematv kana kuti mawhatsapp mavhidhiyo ndezvechokwadi. Chokwadi chaicho hakuswederi. Hakuswederi. Right. Eh, tiri kukumbira baba vambobuda panze. Ndima akabuda muri 4 panhau iripo. Right. Iwe ndounonzi Zeki. Iwe ndounonzi Florence. Toda kuti kutaurire dare rino iri chokwadi. Hatidi kudai. Ga one time. Iwewe ava ndivo baba wako here? Ndizvo. Iwewe ava ndivo baba wako here? Dare rinei? Iwe iwe. Toda kuti mutaure nyaya panapa one time. Iwe Florence baba wako ndikamzee. Right? Akamzera awo ndiani winya? Vari kuseri kwinya. Ah. Yeah. Sisa. Makaberekwa mese mumba mumwe. Mumba mwedu kwa mai venyu. Vanokuzeka miranza ziya. Amai imimi uyu mwana wenzo dzenyu here? Haasi. Uyu mukomana uyu mwana wanzo dzenyu kamuzerere. Ima amai musadairei. Ima ambuya imi musadairei. Munopedzisira nhasi munonorara kusiri kwenyu. Vagoti patopu pakavhiringa. Munoudza? Apa pasina kuvhiringa patopu pai. Muda kutamba nedare nei? Iwe uri kutaura kuti baba ava kupedza baba wenyu ava wasara iwe nehanzvadzi yavo uchitaura iwe kuti wapedzwa nababa. Uri mwana wababa ava here? Uri mwana wababa avo avo vatete vako vachiramba kuti hausi mwana wahanzvadzi yavo. Ini ndiri mwana avo. Iwe dare rino taura chokwadi. Chinyara, Freud taura chokwadi chako. Ava ndi baba vangu. Vabereka iwe. Kwatete vako vari kukuramba. Utete uripo pamusoro utete uripo anditi kumusha kumwe chete nababa wangu handiti kumusha kumwe chete mutupo wauchi umwe chete handiti ndofunga isusu handiti inini handina kana murume handiti kana wo anondichengetawo handitomborina handiti ndofunga Nhau yandiri kubvunza iwe uri kuda kutambira kuti uri mwana wababa usiri mwana wababa asi aiwa ishe wangu ndibaba wangu Imi chairman webranch kuziva kwamunoita uyu mwana wakamuzinda here? Taurai chokwadi chamunoziva. Ndati taurai zvamunoziva mwana wakamuzere here? Muri kutya chii? Daira. Mukuberekwa kwavo manje handizivi Aiwa tine makore akawanda uchigara nawo iwe haunotenga maniwa. Vanhu havada kugorowa mambo kunyanya simbi. Ita vaisine makeche vaisine magraft chaivo chaivo. Eh, vakaiswa simbi vanotaura shuwa shuwa. Saka nyaya iyi kwaizonopedzera manje ndopamunogona kuzotaura. Ya. Nokuti zvamuri kuda kuita munomu munoda kutaura kunge eh, Zvamaka mai alright zvamakabuda muchitaura maiekita mafilme Aiwa, tasamboeketa. Chii chakaitika? Isusu hanzvadzi yangu mwana mwana wamainini wangu, inini ndinokutanga. Pamwe chete. Uyu anditi akaenda kwaakaenda kubasa kuchivhu. Kuchivhu kwaishanda kwanditi ndofunga akaita dambudziko rake rakaita handiti. Ndopakazondifonera inini zvikanzi sisi, ndikati hanzvadzi, zvikanzi zvonanzi ini ndine dambudziko ripi ratinaro. Ndikati o abva auya, shuwa akauya kumba abva atsanangura handiti, tabva tati alright. Mira, handisi kuda kuti utaure nyaya dzekuekita muno. Aiwa, handisi kumbota zvo. Handisi kuda kuti utaure nyaya dzekuekita muno. Handina kumbota zvo. Une birth certificate? Birth achitupa handina. Koi? Ndinokunze zvakachitoresa ine katotoresawo nevamwe. Watoreswa ne? Nevamwe. Because iwo tasingabatani. Akamzera inini. Vana venyu vangani? Vana venyu vamabereka vangani? Ini? Ini ndanga ndine 9. Saka usara tima. Iwe unogara utarere? Eh. Alright. Budai mese panze. Budai panze mese. Mwana wakamzi. Mumba menyu vana vangani vakashaya? Ini ndakaberekwa ndiri one kumwana umwe mukadzi. Ndiri one wababa ivavo. Avo ndiani wako pari kuseri? Avo nditete. Say what in. Ndiani wako? Nditete. Ko iyi apa kupi? Pawachiongo. Ayi, iyi wakwana zvanga achireva. Ari kurevei? Nhai matete amai veuyu vari kupi? Vari papasi. Adzimai vaakamuzera vari papasi. Ndo vabereka mwana uyu. Saka iwo pamusoro pako apa kana mumba menyu muri vangani varipo izvi? Vari kumba kwenyu. Vana vahanzvadzi dzenyu varipo vangani izvi vamuri kuziva? Taura vangani? Kune 5 varipo. Kune 5 varipo izvi. Alright. Mazita avo ndakati. Dana. Ana Zvedzo. Zvedzo. Mukuru wauri? Right. Nano rest. Huh? Nano rest. Nano rest. Nani? Machuwe. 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 Nani? Na Patience. Na Patience. Nani? Nemishupika. Nemishupika. Ava vana vari kumba. Vari kumba. Alright. Kuroorwa kwakaitwa baba wako mudzimai amai wako ndiye mukadzi mukuru wakamuzera. Aiwa, ndiye mudiki. Ko mukadzi mukuru? Mukadzi mukuru acho ndombomuziva akafa. Mukadzi mukuru acho ndombomuziva akafa. Nandine mudiki. Alright. Ko pane vawataura apa panawo here mukadzi? Pano. Alright. Dzimwe hanzvadzi dzako kana kuti ana sisi wako vanogona kuva vari panapa vauya kuno hapana kana one ari. Aiwa. Right. Famba ikoko. Endai nekuseri. Hapana kana auya ari pano. Tinotenda nekutaura kwako. Unongoda kutaura chokwadi nekuti dzimwe nyaya kwadzinopera. Tinoda kuuya pauri iwe Simon. Simon wakabuda pachivhitivhiti. Hatiti? Nenhau yako. Ndichitaura nhau yokuti une zvaunoshandisa uchiita zvinhu zvokudai zvinenge mubogobo. Hatiti? Asi ipapo makabuda mutuno muri vaviri. Chitaurire dare rinei kuti Zvakafamba sei? Ita pamusoro. Taurira dare chokwadi. Shuwa zvinhu zvakaitika shuwa. Zvinhu zvakaitika chokwadi. Right. Zvazvakaitika saizvozvo chakaita kuti iwewe ubude ipapo unouyu zvazvafamba sei? Uyu ndamainini. Eh? Ava ndamainini. Ndamainini. Ndati. Munin'ina waamai. Munin'ina mukadzi wemunin'ina wangu. Oh. Saka zvakaita zvombobuka waiti amainini waitoa. Amainini awa zvaifamba wakatowapedza kare. Wakatowapedza nemubobobo iwo. Ah. Naime amai. Nauyu kutaurwa nouyu nyaya yakaitika iyoyo inyaya yakaitika kana kuti inyaya yakagadzirwa taurirai dare chokwadi amai munopinda denga yekuita sei vapi saka vakazoregera aiwa vakura vanhu vaya kushandisa ndaa kuti vachiripo ka ndiwo mububu wacho ukaziva sei kana zvandainzwa nekurota zvese aiva ndichatombozviita ndichatombozvinzwa right iwewe ndinoda kuti utaure chokwadi pandikuda urunzwa wakataura iwewe kuti waishandisa mvura yevanhu vakafa ndizvozvo waitora mvura iyi ndakapiwa nasahwira wangu simudza izwi shamwa taura ndakapiwa nasahwira wangu but sahwira wacho akashaya aiwa ka asi kuti mvura yevanhu vakafa kureva kuti une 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 zvawaishandisa kuti uite zvinhu izvozvo unoziva kuti mhosva hombe ya unoimirira here mhosva yako Anogona kuona kuti muchitaura zvakadini. Ah. Iripo dzimwe mhosva dzako, dzimwe mhosva hadzisi dzako. Saka ndikuti unoimirira here mhosva iyo? Takaiendesa kune varidzi vayo. Nokuti kana usingadi kubudira dare riri chokwadi, tinoiendesa kuvaridzi vayo. Right. Nhau yatiri kuda pana ndeyekuti eh, tiri kuda kuti kamuzera achiuya muno ita kamuzera achipinda. Saka mvura iyi yakapera here wanguru? Takanoshandira zvezinhu zvapera zvapera. Zvapera. Maiita seko mvura iyi? Kana mazofunga kuenda kuita muburuku wenyu? Imwaya pamba. Pamba pani? Panenge ndaenda. Saka pamba papa inini makatopa mwana? Kangani? Apa paine ndakaenda kafo. Kafo. Saka pamunomwaya munobva mazongosvopinda kawanzvimbo kusemera kuti anenge atota kare. Anenge atota kare. Eh, ndara kamuzera iri. Mambo. Toda kuti mutaurire chokwadi dare rineri haikona kuita dare rineri kutamba naro. Mazvinzwa? Hamuna kuuya kuno kuzokuuya makaplana kana kudii kuti ndoda kuita zvinhu zvekudai padare rino. Mazvinzwa? Muri kunzwa? Uyu ndiani wenyu? Uyu mwana uyu. Ari mwana uyu akaita zvekumira. Be, ndati mwana wani? Mwana wani? Ndomuti ndiwangu. Ndomuti kuti iye akauya nami ake azvarwa iko kuna mai vake. Ndikatora madzimai acho iya. Saka ndomuti chii? Hatiti muti ndiye mwana. Mai iwe, uyu ndiani wako? Asi dzinza rangu chete. Ndibaba. Makaberekwa muri vangani? Mumba mutoramba mababa mama. Eh, eh, amai vako vana vababa. Mababa. Yanozoti ndiri one. Asi vana. Ah. Vana varomba menyu vataura apa mazita avo ava. Ora iye five. Ifive. Eh. Ndo vana vamaberekwa nababa va. Pawabvunzwa munomu hapana kutyisidzira, hapana kubanda muna muromo. Wataurawo. Chimbotaura vana vawataura vaya ava baba vako vachinzwa. Vana vababa vacho ndiani? Iye taura pazita. Taura iwe. Mirai taura mchana mchana. Machuei no rest nani? Nazviedza nani? Na patient. Newe. Baba vana ava ndo munovaziva. Mazita anowa baba munoaziva. Mazita ndomaziva. Ndiani? Ndiye adzimai vanga vakapedzisa kutora. Vokutanga ndo vakashaya. Saka mazita 5 ndiye madzimai here? Mai? Mazita ataurwa pa ndiani? Apa. Ndiwo vana vomadzimai vatakatora. Havasi vana venyu imi mazita ataurwa. Ava ava uyu mwana uyu naamai vari kumba vana vari kumba havasi venyu here? Nokuti ndewangu nekuti ndinawo ndini asi kwakaberekwa nani neumwe. Saka vana vana vamakazvara ibibi vasarirwa nevakati? Sanetu. Ava uye ava ndo vana venyu chaivo? Ava havasi vana venyu ava? Aiwa, vakangotora vakaita sei? Kungoona kwandakaita naamai vavo. Saka mukuti vana vataurwa pa ana mai vavo vakauya kwamuri kuti vaora vane vana vamwari. Angana kaikai wavo. Vana vavo, angana vana vavo. Ndobva mazita vana vamwe namai vavo. Avo makazoita vana venyu amai vavo. Ndivo vana vamaiti makadya. Ndivo vandakadya. Right. Nyaya iripo ndeyekuti baba. Baba. Nyaya iripo ndeyekuti zvese zvamuri kutaura izvi ndozvamakadzidziswa nomunhu akakuitisai zvese izvozvo. Hatiri kurudza. Munhu iyeye akatombouya kumba achitaura kuti imhosva. Ndiri kuda kuripa vanhu ava vakatadza zvishuwa. Hatiri muri kuona. Mirai, mirai. Imimi ndimi muda kuzviramba asi iye ari kuziva kuti pane mhosva. Munhu akazviitisa zvinhu izvi. Saka chamuri kurambirei? Aa, ndati imi muri kuzvirambirei. Iye ari kuziva kuti mhosva yaakaita iyi. Zvino imi muri kuda kuuya pano kuchiiramba sei? Munhu akakuitisai zvese izvozvo. Hatiti munotakurwa nemotikari muchibva muchienda muchidzidziswa. Ndizvozvo. Iye ndozvaanotaura. Zvino anoziva kuti imhosva. Zvino zvaari kuziva kuti imhosva imi makuiramba sei iye muchiziva kuti aichiziva. Tiri kuora tiri kukupai kuti murambe imi miti. Imi muchiziva kuti imhosva ine muridzi wayo akaita. Handisi kuramba mambo. Aiwa, muri kuda kuramba nhasi vana venyu ava vamakazvara naadzimai venyu. Muri kuda kutora nyaya vana vokuacta vemuaction. Ndo vamuri kuda kutora kuita vana venyu nhasi. Muchityika mhosva. Ah, imimi makaenda nei kuHarare? Makatakurwa makabvisa mari yenyu. Muchine acta zvese makabvisa mari yenyu. Hamuna kutakurwa. Makatakurwa. Muchinzi musi kuita zvinhu zvakadai. Ko zvino panapa mhosva yacho imi tiri kukupai kuramba iye muridzi wemhosva ari. Tabvuma baba. Ndabvuma. Mabvuma chi? Mabvuma chi? Mabvuma kuti makashandiswa. Iwe. Chii chakaitika? Kubvuma kuti wakashandiswa. Yeah? Makashandiswa. Bvuma asi kuramba. Ngaataurise. Taurise. Eh. Makaenda kupi iwewe? Kaenda kuHarare. Kwani? Kwasekuru akanotibatsira. Akakuti ita isoso. Iwe ita wakadai, iwe ita wakadai, iwe ita wakadai. Atiti. Ndizvo. Iwe. Saka imhosva. Nhasi uri kurambwa nababa wako munhu. Amai vako vakazvinzwa kuti vari kuti hamusi vana vavo, vanoti kudii? Iwe wakanzi uri kushandiswa neuyu zvekuacta. Nhasi iwe mwana mudiki akadai so unoda kupinda denga here? Unoda kunyepera pamberi pedare uchiziva kuti wakashandiswa? Chiri kuramba kuti utaure kuti wakashandiswa chii? Chiri kupa kudaro chii? Chitaurira dare zvakaitika. Simudza izwi. Pamusoro yemama. Ndika zvakaitika shuwa uyu wakunda bamukuru munin'ina wangu anga wakawenyika. Ndika zvakaitika kune izvi. Zvakaitika zvipi? Zvakaitika zvipi? Kuharare wakaenda? Eko harare ndakaenda. Makatakurwa Makaenda kunoitei? Ndaishandirwa nasekuru wacho. Maishandirwa manga mune chirwere chei? Dambudziko randinotaura racho iroro kuti ndaindishandisa bamukuru. Aiwa. Unonzi zita rako unonzi ani? Shukran. Eh? Asa. Asa ndewako. Ndo baba wako ka. Akamuzera. Ndimi mune nyaya yese. Ndimi makaenda nevanhu vese. Muchishandiswa. Mhosva haisi yenyu. Ndizvo? Mhosva ine muridzi wayo wamukuziva ini. Saka muridzi wayo yaikupai mari kai? Hapana mari yaibuda. Chii chaiiti? Kungoshandiswa usingazivi kuti murima chaimo chaimo zvenyu. Saka chamaipuwa chii? Hapana. Right, right, right. Mira ndikutaura. Hatiti makapuwa mapepa aya. Eh? Hamuna kuuya makatorwa kupurazi. Hatiti makasikotorwa makapinda mukombi. Maenda. Saka makaenda ku Ndakaenda kuHarare kuhanzizwe imi makatosvibizani zita rani ramambo kupi kumusha asi mufuna kutobhadhara. Ikuzwa hatiti akutora idie mun'anga yacho. Saka mama itaura tabatwa kuno. Saka takuenda kudarira mambo. Saka zvatakuenda kudarira mambo yabva uya abva akutora iyi. Abva asi kukudzidzisai kuti rambai kutaura kudarira mambo. Aiwa asirizvo zvaakati. Ko zvino uri kunonotsa sei ikukuudza kuti makaita zvinhu zvisiri izvo. Nhasi pano uri kuramba vana vako ava. Uchida kuramba kuti zviite sekunge waiuraya vanhu. Iwe kamuzera. Ndizvo chaizvo. Inda uchiita unhu wakadai. Chitarisa unodunhu rasviba iri kunzi rine varoyi. Muchinyepera kuita varoyi imimi. Aiwa apo apo kuna kutobhadharwa ndizvo zvati mhosva. Right kamuzero. Waitaura zvekunyepa uko uchikochwa ndizvo. Ndizvo. Ndirikunzwa baba. Uchitaura chokwadi manje uyu ndiani wako? Mwana. Mwana wani? Wangu. Ko ava vana vazita rabaya vana vana? Ndewangu vese ava. Vana venyu ndevapi vataurwa pakuti uyeuka? Uyeuka pa ndikuyeuka iyeyu. Eh. Takazvizvadikadiki. Ko vamwe ava? Vamwe avo ndovaziva nokuti ivana vese. Ivana. Ndevapi vana vacho? Ndovataurwa kapo vanova vazita. Vari kupi pari zvino? Pari zvino? Ah, vamwe chati vakatoroorwa. Vakaroorwa kupi? Umwe ari kushamba, umwe ari kugumbura, umwe ari ku Ndizvo zve vanhu vataura vari kupi nhai chama? Vakutaura kunguva Ndikuvanogara. Itai fureredza auye kuno. Baba. Asi chokwadi wakadya vaneo. Yeye, ayepo kwega vana. Ko avo tua Handiri kunyepera. Nhai kamuzero. Kutaura chokwadi. Ava tua vana vani. Ah. Vanga vagara kune musikana nemukomana. Eh? Sore dzina. Ava kutonzi naze. Eh. Vana vangu. Vana vangu. Saka pamaiti ndakadya vanhu vangu vese kwakasara vaviri ko vamwe vese ava vataurwa vana vangu. Ndangoverenga iwawo. Aiwa, ndinoda kubvunza mudhara wangu. Ndati vana vani? Ndiwangu. Saka unoona kuti vaka Iwe. Iwe. Kana uchiuya padare pana kufunda kutaura chokwadi. Wazvinzwa? Muridzi wenhau yese tiri kumuziva. Aikutakurai achiita zvese izvi kuti aite mari achikushandisa iwe. Asi panapo uyai uya uchitotaurira dare nei uchinyepera dare chokwadi. Uchizviti uri mwana wakamuzera. Uri mwana wakamuzera here? Handisimbonyepa ndiri mwana wavo. Amai vangu inini handiti. Haitoti ndava ndiwo baba wenyu handiti. Vari kupa amai vako? Mama wangu akafa. Ko uyu ndiani wako? Uyu hapana anoziva. Chibvunza baba wako apa. Chibvunza baba. Baba ndiani wangu? Nokuti ini ndozwa. Iwe. Uyu ndiye baba. Uri mambara iwe. Iwe ndiye mambara. Hakuna kuseka. Aiwa vazokuudza hama kuti vazokuudza eh zvapera wako. Ndiani wako? Iwe uyo ari kuziva here? Wausagomuona. Eh, ndifunga kuti tichipedza nyaya iyi vanhu ava havafaniri kurara kutare. Ehe. Havafaniri kurara kutare kusvika namai vacho vese. Ana amai vacho vese vari kukomboni ikoko vauye. Vafunde kutaura chokwadi. Hatiti vamai vako vari nhasi vana vese vana amai vako vari kurambwa nomurume ari kuti asi vana hatiti kweiwo zvauri kuti vakadzi vakatadza kudare kwamambo munofanira kuti pacho painzi kuripe chii inyakunzi zvamuchajiwa ikoko ndiwo mufanira kungoripa ikoko Dare yekuti munofanira kuripa makatadza kwamambo ndiyani? Ndiye munhu wacho. Mimi makamuziva sei munhu iye? Muziva kuda kuti azosvika akutakurei kuenda ikoko makamuziva sei? Ainyaya yechirwere nyaya yanga iripo. Kurwara kwanga ndichiita ndopakanzi kune ani mambo ani mambo so right chinzwai chinzwai nyaya yenyu nyaya yenyu nyaya yenyu mamiriro ayakaita mese iwe hausi kubvumirana nokutadza kwawakaita hausi uri kubvuma iwe uri kubvuma kuti wakatadza iwe uri kubvuma kuti wakatadza iwe uri kubvuma kuti wakatadza uri kubvuma sei iwe iwe chiri kupa kuti ubvume chii kwachauri kubvuma chii chauri kubvuma chii chawati uri kubvuma chii kwei Nyaya yakushedza kunomudare ndeyekuti unozozara nomurume wako nyaya yakusamanisa akati uyo uyozozara nomurume mudare siunotora zimapenzi iwe Nyaya yauri kubvuma iwewe ndeyei? Ko yauri kuramba ndeipi? Iyo yacho inonzi yacho iyoyo ndeipi? Kunobatsirwa kwandakaenda kunoitwa kuti inini ndibate uchipenyu nandinotori nepamuviri mwana wangu abva ashaya. Ah, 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 ah. Nhau yausedzerwa pano ndeyekusvibisa zita redunhu rinei rakanzi rine varoyi zvakatenderera kwese muchinyebera uroyi usipo muchishandiswa ndonhau dziri kubvuma varume ndodzandiri kuti iwe uri kudzibvuma here uripo ka pachivhitivhiti ndikubvuma mambo wangu ndakatadzira ndakatadza urwendo renyu chawakatadza chii ndosaka tabvunza kuti chawakatadza chii izvozvo zvamukutaura zvitaureka avataura iwe chitaura zvawakatadza kuenda kwandakaita ikoko kunobatsirwa right chinzwa ndikutaurira unoziva here kuti iwe ndotokuziva baba wako ndiwo ndiwo baba wako ndiwo baba wako iwe uri kudzokorera futi kunyeba futi uri kudzokorera iwe unonzi florenzani Akakutoridza kuti piri there. Right, mira ndikubvunza. Tete. Ava amai vake nababa vake ava mberi mukombo. Plus. Chairman. Chairman uyu anogara nani? Nomurume wake here kana kuti anogara nani? Eh? Vanozvigarira pamba pavo. Nevana vavo. Vanozvigarira pamba pavo nevana vavo. Ari mwana wani mupurazi. Baba vake ndivavo sezvo amai vavo vakashaya. Muri kuda nyaya yenyu ipere here kana kuti kuda nyaya yenyu iende mberi? Chedzai mumwe wacho aweto vese vasara vene nyaya idzi ngauye pa. Handisi sekuru wenyu. Saka matizo kwa sekuru wenyu muno. Pepa rakati unokona asekuru. Akamzera nhau iri pa yekuti imi munobvuma here nhau yokuti makatadza? Munobvuma here zvamakaita kuti makatadza? Takatadza. Right. Kana uchipindura usati tatu. Ndizvo takatadza. Ah ah, ngaazvipindurire dunga munhu. Makatadza here zvamakaita? Takatadza. Imi ambuya, zvamakaita munobvuma here kuti makatadza? Mirai. Iwewo unobvuma kuti wakatadza zvawakaita? Wakatadza chii? Takatadza, takasvibisa dunhu renyu. Nechikonzero chokuita Chokutsvaga kubatsirira senzvo zviri kuita zvakaipa. Handina ku handiti munhu akada kuenda kunotsvaga kubatsirwa mumba make arwarirwa ndinoti atadza? Naimi ndingati atadza? Zvandiri kuti makatadza, ndiri kuda kuti muzvitsanangure. Zvii zviri kubuda apa? Izvi ndezvemanyepo izvi, ndizvo here? Pindura one. Zviri kubuda apa ndezvemanyepo, ndizvo here? Ndizvo chaizvo. Zviri kubuda apa ndezvemanyepo here? Iwe, zviri kubuda apa ndezvemanyepo here? Iwe, zviri kubuda apa ndezvemanyepo here? Eh? Eh? Ndezvechokwadi. Inini kwandiri chokwadi, nokuti ndakabatsirwa, nokuti ndakabatsirwa zvandakaona, zvandakagutsikana, ndakadzidziswa. Pachivhitivhiti hapasi kubuda iwo chirapa. Pari kubudwa ava vachiti izvo ndikini ndasarwa nevana vaviri. Wazvinzwa? Ndo zviri kubuda. Ava vari kuti ndasarirwa nevana vaviri. Zviri kubuda vachiti vana vacho vavasarirwa ndiwe neva, ndo vavari kutaura kuti ndo vana vasara. Zvino ava baba vari kutaura kuti zviri kubuda apa ndezvemanyepo, kureva kuti chokwadi chavo vatinyatsoziva vana avo. Iwe uri kumanikidza kuti uite baba, uite mwana wova, ndo zvauri kuda iwewe. Aiwa, ndo zvauri kuda, nokuti uda kuteedzera zviri pa zvakuekita kwamakaita, ndo zvauri kuda kuteedzera. But kuti unobvuma chokwadi kuti zvakaitwa apa zvakatadzwa, zvakabuda apa handizvo, hausi kuzvibvuma, ndizvo? Baba vako vati vana vangani iwe? Kwasara vangani? Vaverengere mazita aya ataurwa. Abvumwa baba kuti vana vako. Zviyedzo unomuziva? No rest unomuziva? Machiwere? Patience? Shupikani? Ko iwe shamwari, vanhu vataurwa mazita unovaziva? Ha? Ndiani? Ndiwo unoziva? Vane mazita arapaya hauvazivi? Pamwe ine wekuti takasiyana naamai. Right, baba, ndimi mune vana, ndimi muri kuleada delegation yese iye. Taurai pamberi pedare maererano nezvakaitika. Taurai mega kuti mama so so so, tizive. Zuro mama, zvinhu izvi zvakatadzika. Tanga singazivi kuti kuita sei, kutangiswa bhora isina mweya, tokutadza kuziva. Tangoti tiri kugura, singazivi kuti taita sei, tatoporonga padare rino. Vamaitamba risina mweya, inzona yaita kana kaita sei bhora? Singazivi kuti tikushanda zvipi nezvipi chaizvo. Tsanangudzai zvacho zvama mashandiro amaita acho. Tsanangudzai mashandiro amaita ezvinhu zvisiri izvo zvacho, tidzwe kuti makazvibaya zvifambisa sei. Pamusoro yezvinhu zvangunzi kukaenda kurapiwa kwatakaenda kunorapiwa ikoko, mona mauya kuzorapiwa panapa, saka kuti muite sei, vanhu azizive kuti maita sei mukurapiwa kuno kwasekuru Kanengo. Saka pita munobuda kupi kuningini? Saka kureva kuti bhora risina mweya ramaiitwa, maitaurirwa kunzi ita so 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 zvifambe zvakanaka, ndo zvamaiudzwa? Anzi ende mukaenda kustudio, zvikabuda pastudio vanhu vanoona kuti kuno kuita sei. Kuri kurapwa. Ndozvaaitaura. Maakutaura chokwadi. Saka kureva kuti zvakaenda kustudio maku zvobva zvabuda kuti zvinzi ichokwadi vanhu ava vairoya. Iwo wobva aita mbiri. Ndozvaiitika. Imi makanga mavimbiswawo shiri. Hapana chatakataombisiwa. Kana kuti manga manzi makange madara hamuchabhadhara mari yemwana wenyu ari kurwara. Ko aikutorai kunoku ndiani akaita kuti muzoziva uku? Aripo aikutorai. Aripo iyeyu ari kutorai ainza. Aitotora kuti ndizive ikoko. Eh. Ndiye nemusikana uyu. Iwe musikana ndiwe wakaronga nyaya yake. Ah, ndati ndiwe wakaronga nyaya iwewe. Ndiye anoronga. Nokuti ndiri kuona maitiro antu ese Yeah. kuti raita vakanyora mutambo iwewe. Wazvinzwa? Pamusoro mambo ena anambonyora mutambo. Eh. Asi inini ndairwadziwa. Ndaiti kubva mimba yangu kubva ku1 kusvika ku11. Wambotitaura chaiwo kuti wambotaura. Mirai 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 mihwata. Naiwe musikana mirai mihwata imbomirai. Iwewe wamboningirikira. Uchayeuka here kuti wambotaurira dare rino uchitaura kuti hauna kana nemunhu akamboku hauna kana nemumwe munhu akambokusapota hauna kana murume kana akazombodii uri kuya kwachimbotaura saka nhumbi yanga iri yani Ndakapihwa nemunhu wandaidanana naye zveshuwa. Ndaidanana handigari nemurume handipano pangu. Ndaidananawo nemunhu wandaidanana naye apa ndipawo mimba. Asi kana- Ndaizvimba makumbo kubva makumbo. Vamwe vese vari kubvumira Nyarara. vamwe vese vari kubvuma nyaya ipapo yakasvika pauri ndo pairi kufira. Sei iri kufira pauri iwe? Vamwe vese ava vachibvuma nyaya yavo vari kubvuma iri kufira pauri. Regai titi isusu eh, nhau iripo ndeyekuti baba naye nyaya yenyu imwe chete nevanhu vese vari kubvuma kusara kwomukadzi uyu hatigone kuti tiipedze hatiti maona hatigone kuti tiipedze nenyaya yekuti tine imwe tsvagirudzo yataakuda kuti tiite mazvinzwa baba Avo ndikukumbirawo mambo. Aa, tine imwe tsvakurudzo yataakuda kuti tichiita futi nokuti vanhu vese vamwe vatiri kuona vatiri kubvunza vanototya kuroyiwa nabranch chairman wacho ari kutya kuroyiwa futi ari kutotya kuroyiwa saka eh, eh, izvo zvokuroya roya izvo zvatambasana chatiri kuda ndechekuti makatambiswa bhora risina mweya zvauri kuziva imi zvino avo vari kuti hatina kutambiswa bhora risina mweya avo vamava munavo avo mukadzi uyu Eh, mirai mirai ndiye mukadzi mukadzi anonzi ah, uyu ndiye mwana wenyu chaiye ndiye anonzi ndiye mwana wa mudhara yemunonzi kamuzera kaita mwana wenyu ndouyo zvino imimi nenyaya yekuti pabhora risina mweya makanzi ava vachiita vana venyu zvifambe saizvozvo ndo bhora risina mweya ramakaita ndo risina mweya ndo zvakaitika nanhasi pachivhitivhiti pakabuda imimi makanga muchiiti ava vana venyu asi ari manyeka ndo bhora risina mweya ramakaita ndizvozvo Chivaudzai ava naava kuti hausi mwana. Chita imimi imimi akamuzera ndimi muridzi womutambo. Tinoda kuti muchitaurira vanhu vese ava chokwadi muchivataurira vachinzwa vachiziva nokuti ndimi akuzvifumura. Tinoda kuti zvifumuke zvamakaita. Huyai pamberi apa muchitaurira vanhu vese vachikunzwai makavatarisa. Huyai makapfugamira apa muchitaura kuti vakomana nhau yatakaita takadai takadai. So nhasi imimi muri kutaura kuti ava Toda kuti mutaurire zvamakaita kuti makatambiswa bhora risina mweya zvamuri kutaura taurai pamberi pedu. Takatambiswa bhora risina mweya. Ngavataurire vanhu vese. Takatambiswa bhora risina mweya. Tese. Ibhora risina mweya. Tsanangudzai kuti uyu mwana wenyu here? Taurai chokwadi pamberi penyu mwana wenyu chaiye tauraya. Mwana. Vana. Mwana. Taurai chokwadi pamberi penyu. Imwana. Mwana wenyu chaiye mutaurei uyo. Pavanhu ava tiri ava mwana wenyu ndeupi? Ava vanhu 1 2 3 ava. 1 2 3 vese vana vangu ava. Saka vana venyu pane zviro zva 3. Havasisiri 2. Vamba vaka muzvivhitivhiti vai. Ava ndivo vamwe vazokawana vamwewo. Ko vamwe 4 vari kuno kwani? Vana vani? Kumukadzi umwe. Right, akafusera. Chigarai pasi, ndekugara pasi. Pfugama kumwe. Now